mbira ndakunzwa kai uchipomba wawe chichaidzi batutu chipomyo ndamutaura nezvemutoriro kuzoti vanhu vese varura mutoriro anopenga saka iwe uramba kuti unopenga uriwe mutoriro wakambonditwa nichitaura nezvemutoriro ndatozanga kuzozvitaura pamusaka pazvo iwewe wakutaura chisusirwa wedu wakaipa unouraya mado iwe unochengetwa nechitenga mbatutu wangosikadye mari chikafu chasingatengwa nemari mbatutu chitengeswa navhai saka iwewe manje unenge uchitaura kuti saka uri kupenga ka ndokupenga kwacho kwandiri kutaura ini bada chinochengeta mamemori enge orait stalo radius aupinga kuzozvara kupinga anorova chi anova patuna au amtasi akutura sezvano iro aiwa mira anonwa chi habisa izvozvo akati mumira kunenedzera zvino mira andati anonwa patuna anonwa patuna right wakambonzwa munhu webatuna anonza apa anzati right kove mutoriro anza apa eh hope right why I don't know because mune makupenga saka chi kana nemusombo mune makupenga topenga tisingabe sei tisingabe topenga topenga ni wewe kamusombo iyo satoka sezve kana dhaka kanjaka kanjaka sei iyo singakangwa hantota ukangwa ha zvima 1212 urunya zvona madono ndokupenga manje ngauya zvasa vane mutori vari kukrara avasukara ndika asive uyu varukrara maya magumba kutita ngenini ndiri mambo ai wauri mambo kai ndione kuza zvese ukuza kuti mbatuti inouraya eh yeka obvious kove mutoriro vahafi vanofa oh okay saka mutoriro asi pati nyaya aisi nyaya saka chi tinoda kuedza kutaura saka kuti hasha dzine kuti hasha it's only kuti nini kana tichitaura kana tinesitaura zvine kutsingiro zvekuti kunyatsokwanisa kunzwisisa apana tikunetsana tichitaura nemunhu anopenga tikunetsana hatikunetsana asiwo kupenga ndonyaya saka ndoda kubvuma ndikupenga ehe saka what's next is kuti iwe mado eh ndoda kutombosumuka ndikuratidza kuti upenga aiwa ugara ipapa taura wagara tinosimudza nini trust parili sha umu wanati mauto andisikuda what is vo next is kuti nini chandachimukumbira mado ndachikumbira kuti uregere mutoriro ndakaregereza last week but one ah ndatora bhiera ndatonibata funza kana academic arikupa academic ndatora kuti ndatosarenda ndatonipura boys ndatarova muduma ndatama nechini waiziya ndatobhuwa ndatoti waiziya kuzanzi nashura desu eh zvimagairo nashura mbatutu kuti ana sikora kayelo kabari kuyesa haiwa ndiye kubasa kunyaradzo eh but kuna eh ndiye kunyaradzo unoreso kunyaradzo final haisi yelo ye zvese kunyaradzo final nie bebe eh asi zvinokufunda kuti haisi kufunga kurara asi ti mauto mauto vamvhiringa zvechiona kombo haiwa ndiye chikufunda iyo cha but mado karegera iva njukuma mbiri i3/4 na d14 zvoroda zvoroda cha ah unza 3/4 iva 3/4 ipi machayo chayo ma 3 ndo 3/4 chacho kota 3/4 akapfura ma half na serio eh half iri ba asimuke half iri ba ai asimuke mira kada half ama ama ndizvoni andiri kure kangogara pasi kota 3/4 simuka 40 Simuka gara gara pasa ndione manje ndiri padhuze akara maneko mana bari unaziya mana ka ndiona mborambawo ndangorambawo chabvo nditi simuka dzikagarava boy kazo njamba nemuko ya uya unoziya ndo ndikadza nayo vhunzo kuti ngomana waida ndiani I don't mean Mado Mado Yes sir I'm going to say that name you you guys have been there do plus I need to say Mado loka wazizi ndizvo kwani vachara asi zvonzo zvakanzi ndinde muda vakangokadziya pachora ndi vana masisi uya anjinira anongozva kuti ndiche loka hapana ndokuziya ndiramba ndokuziya chete chete asima bazle kan ngamba umsofta ha ndine ha badiwo sawa kwazese dano kuda ha action ja abitrazi ase ngonditi akaziya saka madu mutoriro neni ngine musombo chichiri naye hapana ini ndindiri naye kwewe Alphonso mutoriro nemusombo chichiri naye mutoriro wakaipa
mbatutu chinhu chakanaka because at least you can drink your mbatutu uchinyatsoita basa kana zvimwe zvinhu. Mutoriro manje unobva wafunga kuba because unodhura. Saka iwo unotanga kutora tora tunhu twevanhu. Ngaona taura Mado kuti vanhu vembatutu vachinzi aba. But you are the highest statistics. How many is a garapasa? I think I'm going to manage statistics. The one who is a garapasa. I'm going to manage it. What do you think about it? But you don't get it because I'm going to manage it. I just want to get out of the tongue of the tower. I got today. What's when you say? Right. Mumwe akapisa motika mama. Nyoro huno. Mota yake yemunhu. Yemwe munhu. Yakatopakwa maitorara. Ane chikwati chake akatora zvadzi yake. Aitorare kumba. Achadiwa kumba nenyekumba. Aitorara mota pamba pasiri pavo. Pamba pasiri pavo akaipisa. The friend yake kuti kuipa dhimpake. Handizive kuti pamba panani basi. Saka zvakazoitwa sei? Akatodiwa kana mapurisa. Saka akatiza. Mukoma ndei. Right. Just one. Eh. Second one, Mumwe Akabira Moon, a phone, you know, the radio, in Kuria, Mukupugo, Zimbabwe, when you tell us, you know, when you tell us, we in the shops, you know, Zagaoma, Zagao, Mumaka Panya, you know, the Motka, the Panic Joba, Panya, put down a base energy. Yes, no, I think those three do my incidents and no question mention. But Musomba was both. Musomba, I'll see both. Udinan. Mufana kusiya zvese zvamurikuita mates mufana kusiya. Eh, ndozvo zvandichitombotaura. Bose hama dzenyu ndodzikunditaurira kuti itaurira chivakomana vasei mutoriro nemusombo hama dzenyu andisubva kwandi dalani mavo dalani saka wauzi hama yakwenyu kwauzi hama yakwenyu yauzi hama yakwenyu vanofara nazve ndipa mudiki wako handiri saka wo indawo chitaurira mutoriro musombo uri bhete aiwa no inini ka I'm Apana Chirinan. There's two. Ini ndakatotadza ini ndikutoshaya munhu anoita se akundiudza saka ndo ini ndikandichikuudzai kana muchitadza tine lucky tatofanira kutotenda mashoko iwayo vashoma vanotaura zvinhu zvinobatsira munhu ipapo tapanzwisisa anokuudza nzeve ndewani anokuruma ndewako saka iwo unozvibvumira nazvo here ndizvibvumira saka sei uchikuramba kuuya mutori ndakasiya asiya Kwewe, se ukura mba ujiru wa msumu? Mbuna nini mablangu ayo kwa jontu la. Nye hili popa life yangu. I've been going through a lot of things that require me to be drunk. Uti nini ka? Right. Chalwe itila soba jayo chi. Apana. Inini basarangu rani nchita nilita ndakata hapa and izini zilitorium system mangu enge life yangu kando shupi kila ndega enge nangana kutanzi chichi ndakata hapa ndo pandoja ita mari ndakata soba ndoku na uspira nchito kiri nama buku saka pandakata hapa I get the energy to what? To work basa, after effects yeah. Eh, basarangu ndedeyo basarangu ni ndeta rese rese kusara kukura ya munu Cheti. Yeah. Saka unenge panini kusara kugura ya munhu. Kozi ndoshanda masikati andichine mani. Inge plafuti isu suka it's 24 hours. Andirare. Pamwe mumwe munhu anogona kuti aita breakdown ada kubatsirwa. I go there. Mumwe munhu ada kuti mirom garden. I go there. Mumwe munhu mapiso. But it's 24 hours. Inzwa fonzo. Nechikoro chinoti. Nechikoro chaunotaurwa nevanhu kunzi unacho. Nepo wakadzidza kwacho. Mari. Aiwa zvechikoro izva muZimbabwe
Zimbabwe zvechikoro hazvichatombovenengwa because kufight kuti munhu asina kuenda kuchikoro anenge akapaka chibhora panenge chenyu. Abereki ake pamwe anongonongwa anenge kumukana uyoala vanhu tinozvarwa takabata zvakasiyana siyana. Chikoro chachiyaka pamwe changa chiri chengoti chinongovhunika brain chete. Pazi kuti chizondiendesa kumberi changa chisinafanhu kundiendesa kumberi. Apa aso kaita give up? I don't give up. I'll keep on fighting. Yeah, but fight yako ngaitangire pakuregedza musombo. Because unogona kuregera musombo wacho like what I did last time and I gained nothing. Ndakatoona kuti nda waste time yangu. So it's better ka ndoenda kumberi. Yeah, apana I get no achievement by stopping it. I don't even achieve anything and that is not a bow or not in the regular beer, but shut the book up. Do you know that in Indore gets a beer and they Canada? In Indore gets a beer and they go to Canada. Ndopa unochagaka mari ndopa unovhurika. Aiwa. You are well educated man, sha. Aiwa, mungono kuti mabulango muzoti kuti ndito risoba ka. Kuzoti pane pachido kuti ndite soba. I'll be very very sober and I won't drink. Ask these guys. All right, ndakupa example. When I got you that job na Junior. Waita wakadhakwa. Waitoenda wakadhakwa. Eh. Is that good for work? Aiwa, mungono kupata nemushini azvizvu. Aiwa, mungono tichi. Madakiro anosiyana. Ndino kuti inini ndakadhakwa ka ndinokwanisa kuto perform zvimwe zvinhu zvekutoti ka munhu ari sober azvigoni. Saka you can never work for factory ka musikadiwa iningi alcohol. Mufactory ayo kana tichitoenda mufactory ka company yavaridzi ka handimwe wawo. But kuti kuti ndiri kugeto kuno ndonzi handisi. But Bible waisenza ka waita zvegango. Ayo gango aiwa ka zvazvina basa nekuti chichi because pepe nuzo unengo chinteract na vanhu vari kunwa beer and iwo uchidhakwa you have to actually of once mfano wangu ii wati gochera ii waita bo ii wati fraira gango ah star mfano zvanga zvinaka unonwe Nyado wakutonwa pamwe mwacha ndichitanga kutokutengera chi beer chi usati watombotanga kutombo mruira brai. But you know, the msumbu. I'm so much a regular. You're the regular. You're a regular. You're a tanga unamate. I'm a tanga unamate. Eh.